DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Passion Java ayirira kuZimbabwe kudaro kuti ndikataurira izvezvi for your own information I will ndikatoda izvezvi andazorira zvese zvikuitwa nevanhu ndini ndakazvigadzira ese ana mutarisi zvawaida kurira vachita zvemamiziki zvekuda kuzobudana nanhingi mavidhio aya ndini zvese zvikushandiswa nevanhu zvana Holy Ten zvoda uya achikobora vanhu ndini kurira adzoka kaukora kurira ndiwo aimota apera dzangu washungudze mugwere anogona kurira wakurira kokudiko zvakaitika paipaya munhu uyu asisina dhoo uyu ndiye munhu anonzi apera zvokupera ava neruvengo nevamwe vake vanoti vanosapota pati yezanu kuti ndakaona itaura zvokuti 2026 pachasungwa munhu chakadaro vanosungigwei koivo adi kusungwa igodo ari kurwadziwa nevamwe vake vanotivo vari muZANU-PF handi anoti anosapota vamunangagwa but akasvipwa akanzi pu haachakwanisi kusvika even pedu naED sezvaakamboita mazuva aya kunodya mbambaira kunenge haachakwanisi right now ava negodo nekurwadziwa kuti ndikada kurira unorira chii hauchari kana wakapera wakapera kana wakapera wakapera saka iwo uri kuti izvo nezvezvezvi akasvipwa wai uchiti akasvipwa Passion Java asisina kana dhoo akungoita tuma aimona izvozvi zvokutoti anenge achida mwana naSparks tuma podcast tona Zigo nanani kutoradza itori party yekupera iyoyo itori yekusarira because vanhu vari kukudedza ka vanhu vasina kana basa vanhu vasina kana basa unosora wakaita uchidavana naZigo Apostle Chiwenga chaiye wakaramba kuti andishedzo naZigo mona anotozviziva level rake kuti zviti kuti ndigare pasi naSparks achindiinterviewa zvivanhu zvinge zvingonyeya vanhu mukati vasiya nyaya dzakakosha saka itori part of kupera yairi atonyarara kurira atopera but iwo unoti ndezvipi zvingave zviri kuitwa izvezvezvi nevacho vari kurira zvaakatadza iye Passion Java zvaunobvunza kuti iye akakwanisi kurira kusvika pathis level Passion Java angakwanisi kuita bhozi akatadza kana kutengera vana Zigo maAqua akapromisa vana Zigo maAqua nanhasi haana kukwanisa kumatenga maona saka mari utenga Aqua mchinda wemari hana utengera munhu uyu munhu wana Madam Boss nana Gonyeti ndezvekunyepa Mercedes Benz one time ndezvekunyepa zvira uyu munhu ndiye asina mari manje muZimbabwe pambinga dzese dzatirichiti mbinga anotopfuura vana mambo ndini chaiyoyoka vanotorira vaya vatori nemari dzinooneka Passion Java chero mota yake muZimbabwe chaiyo hapana kana anoiziva mota yake mota hapana vanhu vaimboziva keyelo kaya kaFerrari kaya aiwa dzekuAmerica muZimbabwe bhozi impinga kwese kana iwe uchiti une machechi kunana London kunana chokutarisa kutenga imba kuBorodero kana kuchishawasha hills chii sembinga ingoitawo karimwe zi upstairs ako riri somewhere Java haana kana mota muZimbabwe anoita zvokuhaya haana kana chii anovata muhotera saka haana nachino ndiye munhu ane mari isipo ndio inenge chinzi mari isipo but iye arutaura kuti ini ndogona kusatongoda kurira handisi kuda kana achida anoenda kumacar rentals unohaya mota ndozvaari kutaura kuti ndongoenda kumacar rentals ndosvika ndohaya ndokurira kwacho aiwa zvindosvika zvaiita ka zvese zvaiita paya kudhara aienda kumacar rentals unohaya maFerrari ohaya chichi mota dziya nezvimwe zvakadaro maRolls Royce ari muona pamwe pacho waingoona Rolls Royce 2 days yobva yatoenda zvachese uya ndiye munhu akapera manje uya ndiye akapera haachazivi kana chokuita kupera kwake kwakakonzerwa nei
Nhema vakuru vanotaura kuti nhema hadzina kwadzinosvika asi chokwadi chinoramba ende nhema dzinokanganwikwa asi chokwadi achiite sei achikanganwika. Ariona izvezvi mukataura statement iri kunyepa kana makuridzokorora manje hamukwanisi kupinda nemonemo asi kana chachiri chokwadi chinhu chaunga waita unokwanisa uchidzokorora because unotozviziva kusvika gore rinouya uchingotaura nemo uchingozviziva nemonemo. Saka kana wanga uri kunyepa kuna kwaunosvika. Saka imimi sei muri kuti imimi Passion Java akareva nhema kana murevi wenhema ndepapi pamunoti ndizvenhema? Passion Java number 1 kana iwe uchiti une mari kuimba yako yemuzimbabwe ndeipi? Muzimbabwe ndo munyika mako sei usinawo imba iwe uchisapota musangano wezano pozano PF iri kuti torai mapurazi torai dzimba sezvairi kutaura iwe uri kuti uri pedo naED woshaya kana famu kundwa nakandishaya kukundwa nakandishaya Passion Java unoziti uri mbinga woshaya kana imba kana motawo zvako yako yaunoti iyi mota yava Passion Java yakapaka pamba pawo sei usina imba muZimbabwe zvinhu zvako zvese tongoita zvekuzvionera pamamovie maona unokuita zvichikiri bidi ndiri kuAmerica kunyika kwako dai kuchii kunyika kwapo kuZimbabwe uri kutsvakei? Anyway, saka iwo uda kumusira mashoko api? Ndoda kumusira mashoko ekuti vaPassion Java vhomai kupera kana mapera musata godo nevamwe venyu vari muZanu PF imi mutoriwo mbavhawo futi makaenda kuna ED paya mukadya manhanga makabvunzwa nani nasi uno makuona vamwe vanhu vakuenda ikoko vachinoita mari makurwadziwa mavakuita godo siyai vanhu vakadaro muri mbavha mese kamuchisungwa mufanira kusungwa mese ndo chokwadi chandingangomuta ndo chokwadi chamamutaurira alright ko pakurira paati ari kupromisa kurira akarira zvachese uyu ngangoziva kuti iye kurira kwachete acharirira kwaSparks nekwaZigo ndokwasharirira kuitwa muzvimapodcast kaona munhu anopinzwa muchipodcast chana Sparks aiwa afi akarira zvakatodhapa anenge chingobvunza wana Sparks nana Zigo majournalist ola is very basic ola atori bozvo kuti kuti zvana Sparks saka pakaipa asa ngatitenda hangu vamwe tikashaya chipatapata ndingasarudza kuswera zvangu ndine nzara ikuru ndaziva zvaitika kwamutara Zimbabwe paupfumi inotetemera vakukura nyuzi yatiremera kunzai mukoma kodi karembera mavharo chete usaterera imheremera darisa Facebook unyerera vaita vatukanawo zvemanjera ndiani murwere pane vane mhera vari kungodaidzira kwekwerera itori kondeni ngatiterere anyika kedu kanonaka pani anyika kedu kanonaka pani inogara kuva muZimbabwe anyika kedu kanonaka pani anyika kedu kanonaka pani happy to be Zimbabwe dai baba ini ndaimba here ibaba kumaseisaka upenyu hwangu ngauve mukaka vandafadza ngavasekerere vandakumbura ngavaregerere ndiri munhu wenyama anotya derere ndasiya rumbo kwavari ngavateere